ndoda kungoadressa very quickly nyaya yaDelroy yandasangana nayo ichitenderera pasocial media yari kuti haana kuwana mari yake pavidhiyo yesuperstar. So Delroy ndakatanga kushanda naye ndamuona mufana wangu kuti anga ari low, because inini pandiri panapa ndiri fan yaDelroy zvipa $300 per month. Saka pandaimupa $300 per month ndaimuti inini unoita chero chaunenge waita, basa riripo iroro ngariitwe iroro, kungava kupi kwawadedzwa uyakushande chete uwane $300 per month, and then ukwanisa kuita music yako futi uchirekoda kuNash TV. Saka akarekoda mari yaifana kuya kwaari is 1,650. Saka maexpenses ake anga akati wandei kupfuura mari yaifana kuya kwaari, andimuzvona, that's why anga asina kuzowana mari. But zvisinei hazvo, I do understand kuti mufana mudiki ari kukura ane maneeds, ataura kuti ndoda kuchengeta mwana wangu, ndoda kuita sei. I'm willing to give him the song oisa pachannel pake kana angowirira nevamwe vari mugroup rake imomo, and then over and above that anobva ndamupa mari yacho yo 1,650 yoyo. My expenses atataura nezvawaya ngatimbomamire, because ininika I'm not just in this industry kuita mari kana kuita sei, ndakatobudisa mari dzakawanda handiti mukuzvinzwisisa. Nyango as an example, ipapo pacho pavakaita interview paya istudio yangu inini ndo mavaiitira interview, zvese zvavari kushandisa zvezvo vachiita sei zvinhu zvandakatotenga inini vanatozvinzwisisa, and handisa ndambobhadharwa kana sendi rerendi ipapo. Dai ndachida mari strike ndaivati ndibhadharewo rendi ndiite sei. But chimwe chinhu chinongoitika kumaartist edu ndechekuti vanhu vanovapa advice isiriyo, vanovati shamwari ukanotokonya vanhu vanenge ava unokasika kutrenda, kana watrenda paya music ubva wareleasa masongs ipapo masongs aya anobva atotambirwa chaunga chibva chatanga kutonakirwa. But kazhinji kacho vanhu vanyasori nebasa chaivo vanenge vachizviona ende vanozvinzwisisa, vanenge vachizwa kuti hapana mari yakabiwa apa, hapana dhiri rakamboitwa apa, munhu ari kutodai kuti zvinhu zviende mberi. Hazvizonyatsokupusha kusvika palevel yaanofanira kuti usvike. But zvisinei hazvo, I want to urge all the people that are out there, musaite kuti vana vedu fanike vave desperate, because when So this is what Mutarisi had to say panyaya Delroy yekuti arikuti hana kuwana anything from his biggest song Superstar. So Mutarisi vati he's willing to give Delroy 1.6 and give him the song so that he will re-upload the song on his channel. And he said that mari haina kubuda sekutarisira kwaakaita because my expenses were more for the video rather than for him to make profit. So it was just a song for him to be put on the map, you understand. But in what I honestly think is vanazogara vese pasi kuti vaite that breakdown so that mumwe anosara achifila like yeah, it was meant to be like that. Avanaombogara vese pasi kuti vanzwisisane. Mutarisi calculated and did the math and calculated my expenses and stuff, but then Delroy in his head, he didn't know that akutozviziva now. So like pakangoleka communication, and with the way that Delroy expressed and like addressed the issue, I don't see anything wrong because he said it respectfully, nakuvatuka okwa drag down like any other person would do. He addressed the issue maturely, and I really appreciate when two matured people do that. So Mutarisi is willing to give him back the song and the 1.6 guys. So what I've learned Shandaona Nekutita in the music industry, you really need my promoter, you really need my manager, you really need them so bad. You need them so bad because you can't do anything without a manager, you can't do anything without a promoter. You need those pillars. But then when you are signing contracts, when you are like new upcoming Ubutanga, and then you get the spot Wakutanga Kurira, be careful with the contracts that you sign. Be careful with the people that you associate with. Be careful with the steps that you take because they are going to affect your future. Because you can be one person who's famous and who's a famous musician but who is very, very broke. I think people have to like to need to get that concept like zvinoita but zvinotora time. Don't be fast kuti music yako ukatoita music yako vakutotengesera vanhu ndo vakutoiupload on their channels chichi. I've seen a lot of people like bloat chichi vanhu vachichema just because their music is like really big, but them getting something out of like music,
yeah, dololo. So before you guys sign contracts, before you guys jump into my advantages, before you guys jump into like zvakawanda zvinouya in your way when you become famous. I'm not saying kuti like this is what solemnly happened with the Tinashe Mutarisi issue. I'm just now talking to musicians and artists kuti like kana wavhurirwa grace namwari kunouya mamwe opportunities akawandisa, but it's not all of them that you have to take. You have to be very very careful with the opportunities that you grab, because some of them may kill you along the way. Pakungonzi unosara wakungorira zvako, but you're not even making money out of it, you're not even gaining. So you need to sit down and think about those decisions and make decisions are reproductive as a person, as a human. You need like those people around you vakatanga newe. That's why you need people vakatanga newe kudhara to be around you even when you have grown, because they know where you are coming from, they know your vision, your future. But if you just take people like vawaona nasi and then you put them closer to you, they're just up for the back, they don't know where you've come from, they don't know your vision, where you're going. So you understand kuti, my artists, please relax. We need promoters, we need managers, we need those people, but be patient. Your time will come. Be patient. Don't just enter into madozes are open. I see ese madoza anofana kupinda are open. I hope I made sense to you guys.